Dada manyambiri mogarisika zvenyu muchigara neana ako hapana nhoo. Akati handitodi yavirigiri zvichitorumbirirwa ndine muno makatonyengedzere mukadzi ndikandi ndaive Harare yenyu asi mumaraini havabvemo. Maraini abvemo vasikana musade mumaraini komunozochiona muzochizivi. Kureyoti pakunetsana nemi maitoshaudwawo namai kureya. Oya yaikushaudwa aizve ikaja yacho yanga yakaoma ko mainini panguva yacho sezvatakavimbisana zviya hama dzangu kuti ndichidzoka pano ndakasiya ndataura kuti pandinodzoka pano ndiri kuya nagogo ndauya navo. So musati manzwa gogo regai ndingoti pane nyaya dzamunofana kutarisira kunzwa nhasi. Nyaya yaBrighton mukomana wegrowth uya please ndapota musaignora nyaya iyoyo, uye vanenge vanzwa vane mwoyo wekubatsira tinzwewo Brighton, tibatsirewo Brighton. Mwari wemasimba ose atiitire zvakanaka. Situation yaBrighton inoda iwewe neni kuti timire. Ini ndiri kumiramira kuno muchazviona kune vakafollowa nyaya yacho kubva yachitanga yaBrighton kusvika payave nhasi vanondiwitnessa kuti shuwa Elder muri kushanda. Mukomana zvinhu zviri kuita zvichinja. Handisi kugara pasi, pamwe pacho ndinotorara usiku chaiwo, ndinotoita overwork ndichiita kuti Brighton aenda kuchipatara arapwa here uye adya here. Saka ndeimwe nyaya yatinozwa yatinofana kutarisira kunzwa muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Mumashure macho tichanzwa nyaya yababa vaya vekubirwa mombe uko kuna Bulawayo Road uko yatakabudisa panapa, right? Nyaya iyoyo tichainzwa nhasi. Mbavha dzakabatwa. So ndingangoti semazuva ose zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Tiri kusanganazve muchirongwa chezuva ranhasi pamusoro penyaya yevanasikana vaya Shalom na Elizabeth. Nhasi tauya neimwe version. Tichanzwa gogo vachitaura, mushure macho tichanzwazve baba ndataura navo nekumwe kutaura kwakasiyana kwetakaita last time. Tine mumwe mutsananguriro watatichita nemumwe mutauriro watatichita nhasi wakasiyana newe paipai, kuti tibate mativi mana ese enyaya tinyatsonzwisisa all angles kuti zviri kubvepi zvichiendepi. Saka for now handisida kupedza nguva dzenyu, ndoda kuti tinzwe gogo. Ndakudzokorora tikanzwa gogo, mumashure magogo tichanzwa baba, mumashure mababa tichanzwa Brighton achitaura kuti takafamba sei kuchipatara. Mumashure maBrighton tichapesera nekuzonzwa baba vekubirwa mombe vaya zviri kuitika muchirongwa chezuva ranhasi. Zvose izvozvo, thank you very much. Vana chitemenawo vakanga vatopuwe hembe usiketi nemabhurauzi acho votonyangadza maini nayadi. Saka ndotodzipisa nguo dzangu nokuti chamunonditupira handichizivi, chamunondidenena handichizivi. Vangachide kutonatsira vana asi kubhabhauka koko ndokwanga kwatoshata. Vasikana musadaro ndichitounzaunzawo ndikati musadaro asikana uponhora vana kurova uponhora urova usadaro vasikana we. Vayacho vakambodaira kuti nhandi munodini vasikana, ndakashaisha here kusvika pano. Akati ndowataida maponda minini zvakumainini kumusana akatware mugomo. Ndikati vasikana musadaro, handete mhika pika navo. Ndikati vasikana musadaro, ndete mhika pika navo, akuchizotsveta. Handizivi wakazosvika pano. Akati mune zviitire tsve muponde iya yehuni dzangu dziri pako. Ndikati zvomunoita hazvina kunaka vasikana, zvakashata. Musadaro, munonatsawo kugarawo zvakanaka. Atinonyimwe chikafu, hatipuwi chikafu. Anoti baba acho anotenga chikafu, anotenga zvese. Kwati aiwa zvichisvika kuna anhu hatinomboikera, vanorya ega murume nemukadzi. Ndikati vasikana musashora, hatinotengerwazve sadza tinoriona. Nditi munotengerwa kuti vana vari munozve ndinoaburira.
chomunoshora chacho chii vasikana? Yowe vazodaro ngei kuti musadaro kushora baba venyu motovatengesa zvakashata kuna vanhu muchiti aiwa vanorya murume nemukadzi mubama zvinonaka. Natinotengerwawo zvezvinonaka, tinotengerwawo kana zvihove, vaonawo kamari zvihove panyama tichirya. Chii chomunoshora asikana? Nemazano zvichakati duku hazvisati zvichamboikwera. Nevanawo hambogarisikawo ngokumboshapurwa kwaakamboizwa papa shapu. Musadaro asikana, musadaro. Munoekera munotengesa baba yenyu zvakashata, hazvina kunaka. Ichitofamba anotozi honai unode mukadzi mudoko. Aiwa hati tinotengerwa ari muno chikafu tichirya. Musadaro asikana. Nemazano zvichakamboti duku asi mumaraini havabvimo. Mumaraini habvimo. Vasikana musade mumaraini. Komunozochiona hamuzochizivi. Ndiyo nyaya dzangu idzodzo. Hapana kuti kana kuti vakamborohwa ndibaba hakuna. Mukatotirova totiende kumapurisa. Akati kumapurisa kuku kundobateyo. Mukatotirova toguma paekeri parukumbati tozvimba. Toende kumapurisa tondomusungisa. Akati ndozvomunoita asikana. Haasati akaita kuti vakamboshapurwa ndibaba kana havasi. Saka gogo makatarisa hondo pakati pevazukuru venya namainini awa, wamungati une problem pavazukuru namainini awa ndiani? Hapana problem, handinganyepa ipapo. Vana vanotonyepa kuti vakamutsanangure zvakashata. Vana anonyepa. Matukana akambotukana hawo ngevana vanonga achigofa mai. Kutotukana yowe zvakazodenoni yowe. Mainini haanawo dambudziko here? Handichaziviwo zvavariwo. Danga ari kwa. Haanawo hasha here kuvana? Unozoite hasha zvingokuchitukwawo ngeana. Unozoite hasha. Hauregeri. Dandinyari ndinozotoitawo hasha. Ndinotoite hasha. Kuti iya zvomunondiitira ndinoitawo hasha ndototukana. Saka unotanga apa ndiani? Panguva yazvaiitika bongozozo riparaiitika makambotarisa, waichitanga kuti paite bongozozo ndiani? Vana here kana kuti maini? Vana handingambototi kwai maini nacho. Ipapo ndinganunurire mwana womunhu. Vana vaizobudise bongozozo. Vana hati musadaro vasikana wee, musadaro. Munhu wakanyarara munomuvhinga. Zvichazonaka here? Maini inokwidzawo zwi ichichitukawo vana zvega izvozvo. Kuti munondiitire ndinomurova. Muchidaro ndinomurova zvega ndozvendinoziva. Ndozvandakazwa bongozozoro. Alright gogo, ndokumbirawo kuti mungambonditsanangurirawo here maringe nekuti baba vevana handiti mukorore wenyu. Zvakambofamba seiko pakuti azosiyana nemukadzi wekutanga? Wakanga aroro uyu. Akanga aroro uyu. Woti inini handidi kuroorerwa. Ndoenda. Ndomaindira akaita. Kana kuti wakadini wakadzingwa hauzivi. Zvikanzi handidi kuroorerwa. Totoenda kumusha kwangu. Ndonyaya yacho iyi. Ronga. Akati iya moenda ngemhaka yei? Akati handidi kuroorerwa. Ndiyo nyaya yacho iyi. Kuchitombobuda mabhogodho. Kutombozwisana nemwamuna. Vaitombonetsana nemurume? Kona mainini havasainetsana here? Maiti paroorerwa munombonetsana. Paroorerwa munombonetsana chaiko. Kumboite hondo yamatsangaise. Kuite hondo yamatsangaise chai? Shuwa. Tine mbudzi dzinopinda mugadheni. Tarisa. Saka maimbovabatsirawo here maikuru asati aenda kuti? Ndaiti munoendepiko? Munoenda munogara pasi, mogara munodei nazvo.
Kuroorerwa kwaka hakuna kushata, unonga wadawo manyambiri mogarisika zvenyu muchigara neana ako, hapana nhoo. Akati handitodi yaviriviri zvichitorumbirirwa ndine muno makatonyengedzere mukadzi ndikandi ndaive Harare kundopfimbo mukadzi handizvizivi zvezvenyizvi murume nemukadzi. Imi ndimamototaurirwe kuzi makanyengedzere munhu kuti awane umwe mukadzi. Maitaurirwe izvozvo namaikuru. Kureva kuti pakunetsana nemi maitoshaudwawo namaikuru. Oya ndaikushaudwa. Aizve ikanya yacho yanga yakaoma. Ko mainini panguva yacho vaidiniwo vaitotiza maikuru aya? Vaitiza kumhanyisana. Havasaimisidzana here? Vaito mudoko vaitorumba kutomhanya kwenyu. Vaitoenda kwana baba mukuru vakatoputsa newindo rababa mukuru. Kobombera kuti kwashatai? Kwashatai. Mukuru kwakundoputse windo rababa mukuru. Ndo kuchiparadzana kwakaita anhu. Ndikati hayi handichamiri pano, ndigari panei. Totoenda handidi kuroorerwa zvega izvozvo. Saka kubva zvaenda maikuru munombotaura nawo here nyangwe mumafoni? Totaura neniho kutoti mbuya munotamba here? Ndinotamba hangu, ndichauyeyo. Ko zvikazi tataura nawo maikuru yaya kuti adzoke pamusha, munozvitambira sei? Handichazvizivi murume nemukadzi. Imimi tomboti tataura murume nemukadzi taaenzanisa awirirana, munozvigamuchira sei kuruzi wakudzoka pamba? Akati ndinodzokera nangu zvedu ndogara naana. Ndiri kuti inini tikati tomboti tataura naye iye mukadzi wekwendawo, tobva tavabatanidza nemurume wake obva adzokererana, imi munoti inazvo izvozvo? Izvozvo ipapo handichapazivi. Mubvunze murume wacho, ipapo handichapazivi. Pakude muridzi? Tode muridzi wengoma. Alright gogo, imimi nevazukuru venyu ava munowirirana here? Vatinowirirana. Hamunawo problem? Haambokupinduriwo rafu? Vanyapindura zvendimbuya. Asi anombopindura here? Kutokaraidzwa. Kukaraidza imimi? Kata zvine ndaa. Kubara zvezita rako. Muruti chiko gogo? Vese vari 2 here kana kuti 1? Kamwe kadoko kacho kaya. Kadoko ko? Ndo mukuru zvirinani. Mukuru mudoko kadoko. Hakusi kutsonga here? Kutsonga. Zvendinoitira zvekuti kutsonga. Kundopindura zvese zvese. Hazvizikani uzi ndigogova. Aiwa. Taura basi. Ndambomuyekera regogo. Sorry henyu. Sorry henyu buya. Unonga wadzodzoka hesure. Sorry. Unozokumbira ruregerero? Aunoti ndashaisha? Sorry gogo. Sorry ndashaisha. Mwaita basa gogo, mwambotipe nyaya yevazukuru venyu ava. Ini ndakatanga kuonana navo musi wavakaenda kotengese foni yamainini, handiti munoiziva nyaya yachozvo. Ndo pandakatanga kuonana navo munzira nababa wacho ava namainini acho. Musina kumira mushe. Vakafamba achiposherwa muchiro. Iye mainini. Inini mainini ndio andakachitanga kuzwa achipenga munzira. Nokutoti vanga varipo vakatoti mai ava vakaita sei. Tisati tazonzwa kuti vana vanga vatombokanda matombo. Vaikanda matombo muzhiro. Kana ivo vaitotaura kuti taikanda matombo vafura. Ndikati muchizviitire imi ndiri matorefoni yako. Hazvinaki kudaro.
Oho. Inyaya yakanaka gogo, mwaita basa nekutsanangura kwese uku. Moro izvi. Aswera. Mazviita gogo nekutsanangura kwese uku. Izvezvi regai tisiye nguva kuhurukuro yataita nababa vaShalom naElizabeth. Anditika ngatimbonzwa hurukuro iyi. Kune vasina kunzwa nyaya yaBrighton payakatangira kusvika payave izvozvi, nenyaya yasekuru vekubirwa mombe kuna Bulawayo Road, vati kuti mbavha dzakabatwa, tichakuratidzai kunoperera vhidhiyo rinoi, tichakuratidzai kuti munowana sei nyaya idzodzo. Munofanira kusvika ikoko kunoperera vhidhiyo rino kuti munzwe nyaya idzo. Please ngationei nyaya yaBrighton uye ngatibatsireiwo Brighton. Takutogohwesa zvaakutoita, ukafolowa nyaya yacho unotozvinzwa kuti zvaakutoita. Ndapota ngatibatsireiwo Brighton. Ngatipindei muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Right baba, makasara zvakanaka here pamusha? Aiwa, takasara zvakanaka. Chimbotipai tizwe kuti kubva patakasira paya takazomboita zvedambudziko here vana namainini? Hapana dambudziko randakazomboona pakati pavo vari vaviri, asi dambudziko rakanga rarapo nderekuti vana vakanga vakungobude pamba vachingofunga kuti pavafunga kuenda voenda, kuti chakaenda kutsvage mari icho. Vati mwana nekuita izvozvo musikaendi kuchikoro. Ndakazoona vana vaya ndichikutobvawo kumagweja uko usiku vari parwizi, ndo pakatanga kutovhiringike pfungwa dzangu kuti iyazve vana va usiku vari kubvepi. Tona vana vaya vakatomira parwizi, mvura yakazara. Tusvikepo ndotozwa vanhu vari kuti vana vanga vachiite mhere, vaicheme mhere pana vatadza kukurose rwizi pakwatodoka usiku. Muri kubvepi? Tatiri kumakomboni, tiri kubve kuodzi. Mamaende kodii? Tatende kutsvage basa rekuchere mvura, kuchereredza vanhu topuwe mari. Ndikati aiwa, ndina kutuma izvozvo. Vanhu vanga varipo kati kakana toda kushapura ina nati kushapura. Kwakuya two kumba kuno. Ndakazotaura namaiguru namama, ndikati mama taurai namai munin'ina wavo vanoere mutupo umwe chete nana Chirandu. Rangai nawo. Mai vacho tatatu vafonera futi pamusoro pazvo. Mai vacho akati rangai nawo, misikazwa yavo yanyanya, anozopedzisira azotiparire zvakakura pfuure izvozvo. Saka wachisvika kumba wakarara, mangwana makuseni ndo pakasvika mainini. Chisvika chizwa nyaya yekuti vana vakanga vari parwizi vadokerwa nezuva, vachibve kuodzi kumashopu, vazi tiri kuenda kutsvage basa, vana vari kuenda kufanira kunge vari kuchikoro zuva iroro. Ndokushapurwa makuseni acho. Sei muri kutsvagirwa mari yechikoro, muende kuchikoro, makagara mundobuda muchinange kuende uko. Madii maende kuchikoro. Tode munhu unoende kuchikoro mangwana, ndokushapurwa. Mainini siyanai navo. Handiri kuzwa kuti manisana namainini. Umwewo mukadzi wakatoroorwa. Ndo mai enyu iwawo. Musiyanai navo. Imimi kana iri misikazwa, itai misikazwa, musabatanidzana namainini. Umwewo mukadzi ndi mai wenyu iwawo. Saka twakashapurwa kudaro, twakamuka shuwa twachinanga kuchikoro. Bva mandi iyo iyi tapfuura iyi. Svika izvi tiri kuenda kuchikoro. Ndakatopamhidzira pamari yandaenda kuunganidza kuti ndibatanidze kuti aende kuna mai avo adzoke. Ndakatokamura ndikaendese hafu dhauni kuchikoro. Zvakare mushure mokunge ndanga ndapa futi mari yekutanga akadya. Ndakatotimba kuti mwana unoendesa mari unosvitsa, ana kusvitsa akarya. Ndakatraya futi zvakare kuti vana ava sezvo mai vacho futi akatifonera navo vari kuti hatitomboteereri zvamukutaura kuti makauya kunoku muchitora vana. Asi akanga tawirirana achiti uya utore vana vako, musikanzwa iye ane musikanzwa asikaiti kuzvionera musikanzwa ainaye. Mutora vana vaenda nawo kunoku, ndozozvionera kuti shuwa vana vane musikanzwa, asi musikanzwa wacho yakunetsa kuti vari kudanamira futi kumukadzi ivo mainini mukadzi wangu. Ndakanga ndaone pfungwa dzokuti vadzoke kuna mai vavo. Mai vacho vari kuramba kuti havai mwana unowe kunoku chikutaona wako wega. Saka ndakasvika kuzvisingirira kuti mwana wangu hapana kwandingamudzosera kana mai vacho vari kuramba. So ndo mari ndanda kubhadharira kuti ndivakwidze bus fare yekuti vadzoke kuna mai vavo. Ndakaisa futi kuchikoro. Ndakaizwa rondo kuchikoro. Misikazwa yari kuti panamge kuti nguva dzimwe basa vanoita vanoite zvekuite zvekutaurirwa zvizhinji zvacho. Zitosha kati handitozivi nhasi wabika ndiani dhini.
Ndakabika. Ndio wabika wabika unasishika kafu wabika. Mzengo wakundobuda mumba utoende kotamba. Amuna kana mutsvairwa anga imira kuti maini akashairoko. Uizo darika chipinde mu dining kuyo kobuda kune marara. Iyo wasati wabvisawo marara mumba mawo. Saka panozobva one marara kudai kubudisa kudai. Mzengo awazoiti basa racho. Saka maini atonyararawo tosera nazvo ngoti ndinotsvaira mumba mangu. Uzana akaona zvatondoita ndiwatsiura kutsurwa kwakanaka dekashama ngori ngwa saka ini shama ndigoni asi pakashapurwa apa uchikoro ari kuenda uchikoro ari kuenda saka ndomo wakatombotsirwa kuti mai vaitoti wakapinda munda uchikoro chibage chinyoro uchikoro chibage chinyoro chambuya mbuya wasvika chibage chatonga chati tuzvione mombe ndio ari kupachura mawiso mambishi chaiwo mawiso kupwanya chingodya siyai kana nangu musarye maiswa chimadiki akure muzodya akura kupwanya isikazwa chenga kanyanya asi izvi zvambodara kubva pakamboshapurwa zvatana asi maraini hawabudi hawatauri kuti muzengo kwanotaura baba kuenda kwakati muzengo akundobuda unozondozoti mwana apana waendepi hatizivi kuti aendepi apinda akadai neusiku muzengo abuda aenda akadai saka mavanofamba mumarainimo hamuna here zvamunombozwa zvimwe zvakashata kuti vana vazodai hamusati makambozwa something mumaraini rezvino hapana handina chindandarizwapo pane pakati chakaita hapana asi kumashure kupopoterana nevanhu vakuru kudairana nevanhu vakuru paripo mumaraini pane pamaraini patiri padhuze panext door peda pane pakamboshaudhana nemukadzi mukuru wepanext door apo toti panext door pamberi pane mukadzi mukuru wakamboshaudhana futi naye hatuzezi kuti munhu mukuru torongodaira tafungodaira papo ndotunodaira kana kuri kuti twatadze kuwirana nemunhu panguva iyo titarisi kuti munhu mukuru torongodaira tutafunga kudaira panguva icho inogona kutsamwisa kana munhu mukuru tichitemba kuti tinotiza kana kuti tinokudzorere mashoko kana kuti sezvo tiri ana adiki hapana zvamunotiita kushuwa mwana mudiki hapana unongomuti hamwana pane pamataura kuti vakambobuda vachingoita zvavanoda inini pane zuva ravakambosvika kumba kwangu makazviudzwa ndo musi last Saturday vakanaya mvura kana uri musi vakaswera kumba kwangu vakazobva kuma around 5 ndo paida kuenda kwaodzi vakada kuzoenda vatadziswa nemvura vakaswera vari mumba zuro wacho wakanga vaende kwaodzi mvura isati yanaya vaenda kwaodzi ndakadzoka kubva kumagweja kwangu kuchisvike pano ndikati vana vaendepi vazi vaende kwaodzi vatiadzi takaenda kutsvage basa kwaodzi maricho ndichisvike pane manheru ndakasvika ndichionana navo mamuripi tataende kwaodzi mamuchiti nditanditsvaga basa racho maona nderei zera renyu iroro anzita tichitakure mvura kucherere mvura munhu tachicherere mvura saka mapuwe mari tapo $7 handina kumbobvira ndati ndode mari yacho ndirodi kana kuaplanira pamusoro pemari yawandini asi ndakataura kuti serai nekuende kupi kwaodzi mangwana acho kwobva vabuda futi ichiende kwaodzi ndomusi wakanaya mvura mvura yakanaya chaizvo isitatu yakatoswera mvura yaswera ichinaya kudaro vakazobva kuma5 vakaita zvitoshingirira kubuda iyo ichinaya ini ndikazofona kuma7-8 manheru kuti vana vasvika here zvikazi havasati chokwadi ndakazodaro nindandisandata mangwana acho ndikafona zvikazi havana kusvika mangwana acho Sunday acho vakanga wasvika vakauya kuti saka mainini vakandirasisa vakakunyepera ndakatoisa pamhepo ndikati havana havana kusvika kumba aiwa ipapo inhema idzodzo kosei vakandinyepera mainini kuti vana maonerawo nepfungwa dzavo kuti dzinga dziri papi semunhu hapana kuti tingakwanisa kuti pfungwa dzavo dziri papi nokuti isusu mazira ndokuti ndakangosvika ana ari parwizi ndaitobvawo kubasa ndikati handiyeri zero mabhazi 7 manheru asi papane vamwe vanhu vanga varipo vakatoungana vakamira vachimirire rwizi vanga vakazara vanga zvisikatomboyambukiki kana nemunhu mumwe chete tikamira zveomosi zvoma 2 to 2 hours 30 minutes dzinogona kukwana tangomira chete mvura icho chirwizi chirapa ichi chinoende munaodzi chachakazara zvisikatomboiti vada vachigwagwadza dzange chando mwana muri kubvepi tataenda kumakombonuko shuwa akatsanangura hatina kuzokwanisa kuende kwaodzi tazoswera tiripi tumakomboni mutaswera tiri ndisikazivi kuti akaswera ari kumba vakatozoende kumba kwangu vanga vachitoziva kuti apa vanhu anobatwa zvakanaka saka
ndokuchizoya nawo kumba ndakazoyambuka ndipo mapast 9 usiku uchizoya kumba kuno kusvike kwakurara makuseni acho ndo pakauya mainini acho ndichizwawo nyaya yezvakaitika ubve pakabiwa foni kutukana na mainini kurova vana vamainini mainini panobvunzawo kuti sei muri kurova vana potange kuite hondo kuti ndiwo tachitsvaka saka vakanga vakutsiurwa kuti musati kana muchite nyaya yenyu awasiyana nawo kana pane zviri kunetsa taura nababa yenyu baba tina chakati baba toti chakati awasiyana nawo kuti kana matadza kuwirirana ndana mutaura nababa yenyu awo baba yenyu aripo taura nababa wenyu tinde chakati baba toti chakati saka vakashapurwa muchikoro izvi vari kuenda saka ndoda kumbokudzosai kumashure zvishoma baba. Imi mamakarorana namai vevana ava nichokwadi chibva mazofunga kuti muite umwe mudzimai nichokwadi chii chakakupushai kuti muti bheta ndirore umwe vaishupa here maikuru asainetsa ndakashandise pfungwa dzangu dzenyama dzamwari ba ngati ndedzenyama ndakashandise pfungwa dzenyama pachangu pamusoro pemhuri yandandinayo ndine tarisiro yekuti dai ndaitawo mwana mukomana sezvo ndakanga ndatozororana nemukadzi ndakaenda kororana nemukadzi mukuru kwandiri wakanga aine vana wake nechekare saka iye wakanga asisasandine zvekudi kuchete mumwana maikuru anga agara aine vana wavo anga ane vana vavo 3 vakomana vese saka ndakabva ndaitawo vana vasikana 3 ini naye vana vasikana vese saka kwavari maiguru zvazvabhalanza vava zvazvakanaka 336 aiwa wanga kuti ini baba tucharamba chandizvarisa ona ndakura ona ndine vana vangu vava iwo kana wada kuti uramba uchida kuzvara nawo chakondodi kuzvara saka umwe mukadzi vakatodaro iwo tikatowirirana murura kuti muzorora umwe mukadzi makatotenderana takatenderana asati atouya pano mukadzi wacho akatomutaurira haitotaura yese mukadzi achitori kumba kwake achitaurirana ndaziye kuti kwakuri kungofadzana nhema pachingosvika mukadzi panapo ndo muso wacho muso chiri kuti tingosvika kwemukadzi wangu ndo muso katanga noise akutomhaisa nemukadzi uya kusvika aenda kwana baba mukuru kobombera uko yemukadzi achisvika mukadzi mukuru uchipwanya windo kuti adhemejeche mukadzi mudiki svika ndambobve pamba ndikambosiya iye aripo ndichitiza hondo iyoyo svika ndadzoka futi ndinotiza ndichiende andidzoke pamba svika tikagara iyo vakapesera kuti handichadodi aiwa mwati makambotiza pamba imime makwasiya vari tu aiwa ndakabuda nemudzimai mudiki iye ndakamusiya alright ndikati gandibuda ndizvitsvagire pamba pogara pamakazenge pamuke dhambrosi pamba yanga yahoho yanga yahoho everyday yamwari mirango yamawanga yemazino mazino ekurubwa here kurumwa chaizvo kurumwa mbichana mairubwa dani vai mukadzi mukuru uchirumirwei kurumirwa kuti wamutorerei uyu saka kuzoruma uko asima amamboburova ndanisina mbomurova ndaitonetsana naye kuti iye asauye pandiri because wanga ari munhu wanga ine hasha saka dzimwe dzavanga ndaitozosvike pakumusundidzira nesimba chimupusha ndaimupusha zvisho pambanje kutomuisa pambamba ndaitonetsana saka ndaizoti zvidzora semunhu womurume kuti mukadzi ndotomupe iye kuti apedzera ake shungu dzake pendini ndine kandimutadzira ndopadaimusiya chichiruma mama kamutadzira papi iye akabvuma kuti ngati irorai umwe kana kuti ndimi muri kungotaurawo iye asina akabvuma makanyatsotenderana kutotenderana chaiko chaiko kubvuma akabvuma asi mamuine muchato tiri kudzoka regai timbokupai mamwe mashoko anokosha kwenguva diki tiri kudzoka. Pane inzwi rinoti mbudzi kuzvarira paruzhinji unzi itandirwe mbwa. Koitazve rimwe shoko rinoti chara chimwe achitswanyi inda. Uyewo rugwaro runoti musanyengerwa, icho chinodyara munhu ndicho chaanocheka, uye anodyara nemisodzi achakohwa nemufaro. Ipai nemiwo muchapiwawo. Umwe uriko unonyima zvaakafanira kupa, asi zvinongomushayisa. Koita uyo
unoparadzira achipa asi zvichimuwanisa, nokuti mukakandira zvekudya zvenyu mugungwa munozozviwana zvawanda, nokuti soko rinoti ipai nemi muchapiwawo, uye chipavhurire uchakodzwa. Hama yangu, wati wambonzwa here nezvenyaya yaBrighton Madzivanzira, uyo mukomana akamera growth pamutsipa? Nyaya yadai kunetsa nekushungurudza kutaura kuno, chironda chamuri kuona icho chatova neburi riri nechepakati. So tiri kuti isusu hama dzangu emhuri yeZimbabwe, uyai tibatsirane namukoma Brighton. Kana wanga usati wambonzwa nezvenyaya yacho, tsvaga vhidhiyo rakanyorwa zvauri kuona apo izvo, kunzi Mutasa, munhu ari kuora ari mupenyu. Inzwaiwo nyaya inorwadza iyo. Hama we, nyaya iyi muri yeZimbabwe yasvika papati 4, uyewo tisingakanganwi kutenda zvakare kune avo vakatambanidza ruoko rwavo kusvikira Brighton aenda kuchipatara nevamwe vakamutumira mahebhu nezvakasiyana siyana. Mwari haakanganwi, maropafadzo haarasiki adresi. Usanyeperwa, icho chinodyara munhu ndicho chaanocheka, uye vanodyara nemisodzi vachakohwazve nemufaro. Tinokutendai zvikuru nerubatsiro rwenyu. Chimwe zvechiziviso chinofadza chatinacho ndechekuti baba vaya vekubirwa mombe kuna Bulawayo Road vanga vashungurudzwa nembavha vari kufara zvikuru vachitenda kune Utindi TV pamwe chete nemapurisa eZimbabwe Republic Police nebasa rakabatwa rekuti mbavha dzakasungwa. Nyaya iyi tinoiwana papati 10 mufundisi nemukadzi wemunhu muloji yakabatanidzwa pamwe chete neyamukoma Kadhuro Chiteka. Iyi nyaya munotanga kuionera kubva pa 8 minutes 20 seconds zevhidhiyo iro rakanzi pati 10 mufundisi nemukadzi wemunhu muloji. Kune vakanga vasina kuiona, tsvagai vhidhiyo iroro muzvinzwire pamhuno sefodya. Ngatidzokei munyaya yedu yezuva ranhasi. Tingati irora yomwe kana kuti ndimi muri kungotaurawo iye asina makanyatsotenderana kutotenderana chaiwo chaiwo kubvuma akabvuma. Asi mamuine muchato kai? Muchato takazi tatinawo nemukadzi mukuru. Makachata muchato unotendera barika here? Wanga usikatenderi, ndo bandari kutaura kuti wanga uri wechechi. Saka pachechi saka makazongoitawo zvemusoro. Ndo bandiri kuti nyama ndo yandakazoshandisa, ndinoshandisa njira dzimwe. Makaramba kungoguma nevasikana here? Saka mainini vakazoita vakomanera? Vakazoita vakomana vatatu. Zvenyu zvabva zvaita? Mbva zvatokwana zvakadaro. Zvakabva zva. Ore ngatiuyei pakuti mai guru mati vava vari mukuru kwamuri. Nemakore akawanda sei? Ndiva 1973 ndino 83, 10 years. 73 to 83. Yes, 10 years. Panga pane gap handiti? Apa pane distance. Nhau yedistance iyi yekuti uyu mudzimai mukuru imi muri mudiki haina zvayaiafekta kana kukukanganisai? Pendirangu papasina, asi kuti zvaizi kunokanganisa iye nokuti nino wacho semunhu ndaitonga ndi ma-influencer ndaitoitirwawo semunhu kuti ungatati munhu mukuru wakadai, ndaingoshingirira kuti handiti mukadzi here ndakatopuwa naMwari. Pane vaiuya vachiku mafriends anonga achingotaurawo apo wakabhaiza apa? Wakabhaiza kubhaiza kungatora mai akosha zvaindisa kuti kumashure dzimwe dzenguva. Maitombozviteerera? Ndaitombozviteerera panguva yacho. Ko hama? Hama dzimwewo dzaidaro, dzimwewo dzaimufarira semunhu waapapo wai dzimwe dzaimufarira. Asi dzimwe dzaicomplaina? Amwewo waitaurawo vhezera, but zera wamwewo waingotora rudo haruna age. Rudo pamwe ndiMwari akangokusanganisa nezveshuwa ndiMwari. Tingazotarisi zveage noti rudo is a blind. But ndakasara zvakanyanya zvaigona zvaizoshungurudza iye mukadzi noti ndaisaizivikutsikana unyatsokugarisika chaiko. Ngatichiti isusu kodai mai guru vakabvuma kuwedzera vana maizotora here mainini? Ndisaizotora. Saka imimi barika mamusingaridi? Barika ndandisikadi. Makangofoswa nesituation yekuti uyu wati handichadi mwana. Asi munozviziva here kuti Mwari vanogona kuti ndangokupai vasikana ivavo?
munyepi makazviramba mukatado. ndakazviramba izvo ndogara ndichitozvitaura kuti zvinhu izvi ndakatozviita asi pashina chekuchemera. Zvakafanira kuti watopa nguva yakaoma uchada kuchafunga realize kuti zvandakaita asi zvakatoitika. Asi muri kuona sei hazvina kukanganisa here mhuri izvozvo zvebarika izvi makazvitarisa imi? Zvakakanganisa mhuri nokuti mhuri yakanga yakurerwa isina baba. Saka kurerwa kwavo ndokundiri kuona nhasi kuno kuti vana vacho vanotoda mwoyo murefu kuti tikwanise kugarisana navo. Vangofunga kuita vanoda kudzoreredza kwakasimba kune mwoyo murefu. Kuti kwawaigara kwacho zvaitira kuti vana vaigona kunga vaine nguva refu. Mai vacho vachishandira kurefu navo vachigara vega vaitwa zveshabhini pamba pacho ipapo. Akazi mudzenguva unomashabhini nemagweja wana unogona kukanganisa pfungwa dzevana. Plus vana vachisikana padistance kwaenda kuchikoro kwacho ndipo ndakakatora kwacho pane mufambo wakareba chaizvo. Zvimwe zvinhu nenzvimbo yaigara yacho kuti nenzvimbo itazovaisa kuno tsika dzinogona kunga dzatisiyana nevanhu vari kuno kuti vanhu vari kuno vane tsika dzakadzikama kuti ngatidai iyo kuti akwanisa kuzonikira anotoda mwoyo murefu. Mwoyo murefu chaiwo. Last time pandakabva panapa makanga muchitaura nhau yebasa baba. Chikwadi muchiti dai ndikaonawo munhu anokotiwo ndiwanewo basa ndishande ndikwanise kuriritira mhuri. Chikwadi nokuti mabasa acho izvizvi muri kuti chii nhasi machinja pfungwa iri kana kuti muchiri ipapo? Ndichiri ipapo. Basa ndinotorida nokuti ndotozvifunga nguva nenguva kuti basa tichigweja nemhuri ndinayo ndinokwanisa here kuzoigutsawo zvido zvayo. Vana vangu ava ndakatadzawo pakuronga pakutanga asi ndichawasimudzira sei kuti vana vangu vaende kuchikoro vapedze chikoro zvakanaka zvinonga zvichida mari. Mabasa tiri kuita tomboti basa rabudira kunze mune passport here? Passport ninayo but passport yangu haisati yaparara. Ndinorinyiwa here kana zvinoitwa sei. Yaka-expire? Ndakangofamba kamwe chete. Ndinayo passport ndakambotora expire. Hamuna here rimwe basa ramakadzidza ramunototi iri ndinorikwanisa iri? Because kune vamwe vanonga vakateerera vanogona kutoda basa randinokwanisa inini nemaoko ndakasoita pano nguva izvi nemapepa ndiri clear control asi handina mari yekuti ndidzoke mubasa iroro uye basa iri rinoitwa nguva yesizini yewheat. Handina mari yekunyiwa mapermits nemari yekuti nditange basa racho nguva iyoyo. Ndezvekurima nguva yekurima iya ndinonga ndichikontrol maclear beds kutobata maclear beds nemanetsi kushandisa manetsi aya. Saka ndinonga ndichidawo help pamusoro pekuti basa rangu ndirishandire zvakanaka panode mapepa akwanise kutobati maclear beds usina permit. Unofanira kunga uine permit, unofanira kunga uine transport ingava bhasikoro zvaro ndikatingatangira transport yekuti ufambise uchifamba uchisavhaya nzvimbo dzinonga dzichinetsa maclear beds mumapurazi uchibatawo maclear beds iwawo uchitengesa uchiona uchikurarama nacho. Asi seasonal ibasa resizini kuti inotanga mana May, June, July, August, September, October ndo panopera basa racho. Asi zvinova zviri nazvo kunombondichovhwa pa 6 months idzodzo ndichirarama. Ndichitsvagire zvimwe zvokuita zvemaoko ndatangidzira pabasa rangu remaoko randinasa handina chekutangisa kuti nditi ndinokorinyiwa permit yacho ndatone makore ndakagara ndisitobata. Zvinowanika kwacho maclear beds kwanonyanya kunetsa area dzana Mashonaland province. Inzvimbo dzekuti ndofanira kunga ndine mapepa angu ndinokwanisa akarenyuwa mapepa ekudhara ndinawo basa rachirori orenyuwa ndoenda ndoshandira area iyoyo. Asi season kutanga ndotanga mana May nomai wawiti paya ndo pandotanga kuti basa rangu rakutanga ndakuwana something area Mashonaland. Pamuchida mari permit, mari yekuti ndinge ndine chekufambisawo ndichitenderera mapurazi iwayo. Ndo basa renyu ramakadzidza ndokwanisa remaoko. Zvimwe izvi ndinogona kuitawo zvemagardening ndinogona horticulture. Horticulture handina zvekushandisa. Ndaiona kana kainjini hako kokudiridzisa uri mugarden. Zvimwe futi ndiri pamusha zvinogona kundibatsira ndichirimawo ndichionawo chekuraramise mhuri dzichiona zvekudya zvakakwana.
Alright. Ndicho chimwe chinhu ndinokwanisa nemaoko angu. Kama wenyu wakamira sei kuna gogo baba? Ini namai vangu tinowirirana. Hapana kana problem. Hapana problem. Ndotongoshungurudzikawo pamusoro pevana vangu kuti ndikazvara vana asi vana vacho ndovari chitoti vabatsirawo mbuya. Kutaura kwese kwamuri kuita uku. Ndakambotaura nemi last time kana ndisingakanganisi ndikakota Bible ndichiti Bible rinoti anorega shamu anovenga mwana wake. But nhasi ndiri kuzwa kuti vana vadzikama vakuenda kuchikoro but pakashanda shamu. Shamu yakandoshanda chii? Munin'ina wagogo akabata shamu. Muri kuzviona sei mimi sababa muchisiya vana vachikura kusvika zero riya musikambovarangi? Nawo inoitika ndeyekuti munoziva mune kugarisana. Mune zvimwe zviitiko zvinoitika zvekuti munogona kuonera zvimwe zvinhu zvisati zvaitika nechekumberi. Nekuti unogona kuti vana ava sei vachidai zvinhu izvi asi pane vari kuzviona kani inopedzisira vanongedzere munhu kuti ari kuswera ikoko. Ndofunga ndokwaari kutozwa mashoko aipozi mashoko ari kutaura nawo asi ezera rawo aonepi mashoko aya mwana ari kutaura zvakati ambozvizwe kupi zvinhu zvakadai kana mashoko akakura kudai akadzama kudai echikuru iye ari mwana mudiki inoti une uri mufedha asi kuti unganongedzere munhu kuti nhingi ndiyo mufedha asi kuti unonga wakutarisa kuti mwana uyu masoko ari kutaura haasiri ezera rake ba. Alright. But zvisiri zvokuti tingati asi zveshuwa pampacho kunovierenja kuti mwana uyu uri kutaura zvari kutaura izvi hazvizi vezera rake kuti ungadai achiziva zvinhu zvakadai ungadai achitaura mashoko akadai semwana. Pamwe unonga achizwa discussion inonga ichiitika. Patakataura part 1 part 2 nyaya yedu iyi ndakanzwa vanhu vachikomenda vachiti kana mainini vari kunetsana nevana zvinonga zvaakukonzera kuti gogo havazogari zvakadini zvakanaka. Saka baba ava vadii kutsvaga kumwe kwekundoloja nemudzimai wavo vasiye gogo nevazukuru vavo. Tatisina kuziva kuti kunoku vana vakutoenda kuchikoro. Maa muchitambira sei pfungwa iyoyo? Ipfungwa yakanaka asi nyaya inonetsa ndeyekuti chekuti inini ndiwane bhozi imba kuti uzobude pamba zvinoita sekunge uinepo kuti chekutangisa chekuti uende kogara chekubhizi muripo kuti ugare muimba imwe unoda kuenda kogara yacho kuti haungangoendi pamba imwe kugara usina mari yakabata pamaoko. Unonga chitoti mari nemitemo inonga iripo pamba ipapo kuti ukwanise kugara ipapo. Amai ava ndikanga ndakure unokwanisa kuzi vachatsokatarisira havana vadiki ndini vacho ndakatotariswa panapa semukomana wada uripo ndina muina ndina mukoma ore hwana angozvarwa ndiri wani mukomana sikana yachakapera kuroorwa ndikaasiya ega pamba ndobva ndaenda kana kugara ngoenda kuti vaudzi nakuti kubwa ndafunga nokuti ndova ndadza sarudzo dzangu dzekutsvaka kunogara zvichazoditira nyorere kuti ndiri kana zvizopimwe mutaurire kuti wakatizera mai pamba asi ukanowanda ndotaura zvakasiyana siyana awatiza mai kuti aende kurya uku ndinokwanisa kuzviita ndinoona zvichindiremera pampacho nemasuku anonga ndichitaurwa nehwana nevandakakurawo nawo anongazizivawo life kuti eji ana mbuya wachitako anga achida kuonekawo kuti kana karwara unoaendesa kuchipatara ndiani. Nyaya yakanaka mukoma maita basa nekutsanangura kwese. Mune mamwe manzwi here amungada kuwedzera panyaya yenyu? Ndingati hangu mazwi andingada kuwedzera ndekuti amai vacho vari kumuzarabani kana vachifonawo vasina chari kuziva pamusoro pevana vari kunoku vasandifonerawo vachindituka kuti unganonzi inini ndakangosvika ndichitora vana ndisina kuirana navo ende ivo vacho ndo vakatondidaidzira vana kuti uya utora vana. Muri kutukwa here? Nezuro ndakanga ndakutaudzwa mashoko asi ndisina kuyafara navo kuti vana vacho vana ndinotora vana vangu kana vatadza kuvachengeta vana ivo ndakatotaurirwa nairo dha kuti nditi nini nditumire mari ikoko yekuti vana vayo kunoku ndikati aiwa
nekuti ndakati mhai Eh. ndezvipi zviri nani kuti mungozwa kuti vana vabuda havana kudzoka kumba havana kurara Eh, pamba imimi muriko mubereki muri kutadza here muri kushaya here something chekungoti takure vana vauye ikoko nezuro kuti tikatombotaura tichiwirirana asi zuro vakazofonawo vachindipengerawo futi uchazi mari yandikupiba saka ndakazombosara ndichitozvibvunza kuti ko vanobhema here from noway kutongotanga kuti ye muchinda yeye ndiye akauya akatora vana kunoku saka ina handidi zvekunetswa musandishupa futi musandishupa ngaadzose vana kana auraya ngauraye iropa rake ndakataurirwa masoko iwayo nezuro ndakazotadza kuzotoipedza kuidaira foni yacho ndatoti uraiti inini ndakanga ndabatanidza mari yangu ndichatumira adzoka mari yandaanayo kudzosera nayo kuti wadi wauya uzi zviti wana wange wako ndokazvara wana wako gara nawana wako gara nawana wako ikoko havasi kutomboda kana muteerera kuti nditi wana wasezvo vacho wadini ngawadzoke ovhuya uko hanze kana kukubatsira ndimbokubatsirika ba nayo kuti ndikwanise kubatsira wanayo kuti ubatsirikewo kana pane panonga parema handikubatsire ba izvo chandikubatsira kusvika wamunhu kwaye ndisi munhu kuti ndite munhu kwawo vana ndakatakura ndinavo vana vari kuenda kuchikoro ende kuchikoro kwacho kutoenda through shamhu iyoyo yakati mushatowa maita basa vamashita nemasoko enyu tinotenda nenguva yamatipa tinoti mhuri yezimbabwe makadii zvenyu ini ndiri nani zita ndonzi Brighton Madziwanzira ndina Elda Kanjanda tiri paGeneral Hospital tadzoka panyaya yekuti ndiwe ndinobviswe kanyama ndichionekwa kuzi chirwere chakamira sei saka kanyama kacho kabviswa katorwa saka taakumirira musi wemaresults kuti zvichabuda zvakaita sei. Right, mukoma Brighton, patakapedzisira apo maitaura kuti mimi chironda hachichaswinyi. Tinoda kuramba tichizwisisa kuti chakazomboswinya here pakati apa kubva patabva panapa kusvika izvezvi. Kuswinya hachina kuswinya. Asi kuswera zuro zvakandishamisa ndichimuka ndichiona chironda pakati pacho pane buri. Okay. Pakati pacho pakaita buri. Pakaita buri pakati. Ritoripo izvozvi. Ritoripo izvozvi. Rakadzika. Handina kuzoona kudzika kwaro nokuti ndinongotaridza shape kunze asi ringori buri diki rekuti hauzo ndinoita zvekutarisa pagirazi kuti ndizoone mudzikiro weburi racho. Ipapo panonetsa. Saka buri raibleed here kana kuti rakaoma? Buri raibuditsa mvura. Alright. It's fine. Regai tizonzwa naivo vana chiremba handiti? Saka mahebhu muchiri kushandisa here? Mahebhu ndiri kushandisa. Achiripo but chakapera hupfu hwenjera. Wasara mushonga wekuzora neamwe andaiisa mumahewu. Hupfu hwacho hwekubika mahewu ndo hwakapera. Alright. Ko chikafu? Chikafu ndo rimwe radambudziko rachiro. Chapera? Chapera. Kupera chese here ngoma Brighton kana kuti papera zvimwe zve? Hupfu, mafuta apa pasisina. Alright. Nemuriwo. Okay. Alright mukoma Brighton pakanaka. Kuwedzera pane zvanga zvichitaurwa namukoma Brighton. Uko takaudzwa kunzi tichafonerwa kana matesti abuda. Nekuti matesti aitwa patorwa kanyama apa kuti paonekwe kunzi pane cancer here. Izvozvi pava neburi sekutaura kwakuchita Brighton. Pava neburi. Saka takamirira kufonerwa. Then after 14 days tisina kufonerwa isu ndisu tichafona tichizonzwa kuti zvakamira 1-1 uye zviri kufamba sei.
ndingangoti ndisati ndabva panyaya yaBrighton, regai nditende kune vari kubatsira Brighton nemari dzechikafu nemari dzekuti aende kuchipatara, asi pachiri kungodiwa mari. Ndo chokwadi chakazara. Tisingadi kutendererana panyaya yaBrighton, pachiri kungodiwa hand, pachingodiwa help, pachingodiwa kubatsira, asi kutenda kukuru kune vari kubatsira neavo vakamutumira mahebhu. Ini ndakaona kuti mahebhu aya akamubatsira nekuti haachatoswinyiwi zvachose. So mahebhu aya anomwiwa nemaheu. Unofanira kumwa maheu every day. Saka tikupota tichita challenge yekuti patoda kubatanidza nhau dzekuti tamboenda kuchipatara, tambomuwanira chikafu, tambodai, so mari dziri kuzopota dzichizoshota kuti titenge maheu aya kuti aramba aripo. Saka pamwe pacho ari kupota achiperewera, iwo maheu acho ari kupota achiperewera. Saizvozvi hapatorina, nekuti patakapedzisira kubvako takazonga tisina mari yakazenge yatiperera. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yamukoma Brighton. So muchidimbu, kana pana vane mibvunzo sunungukai kuti bvunza direct pafoni namba dzeutindi TV dziri padenga idzo. Then apa ndakukusirai mushinzwa nyaya yasekuru vekubirwa mombe kuna Bulawayo Road uko, vandandichikuudzai kuti mbavha dzakazobatwa vaya. Ngatichimbonzwa vachitaura. Tinotenda mapurisa eZimbabwe, mbavha iya yokuba ng'ombe dzedu yakasungwa makurukutu. Zetarapi yedu ngairambe yakadaro, nyange vakanonoka asi vanovuya. Rambai makadaro mapurisa, chero mukanonoka tava kuziva kuti munovuya, basa munoriziva. Tinokurumbidzai chaizvo, tanga tatambura pano paSomabhula kuhwidha muna Bulawayo Road umo. Ndo dzakasiwa mhuru idzo nembavha iya yakahosungwa dzamunoona dzinofambana namai vadzo, idzo yakauraya 14, ukasara 9 nanamai vadzo. Makaita basa mapurisa eZimbabwe. Tinotenda voutindi TV nokupabhulisha kwavakaita, zvakapavo simba nekumapurisa nokumunhu wose kuti tibetserwe. Voutindi TV toda kuti murambe muchitibetsera. Tine nyaya dzakawanda dzakangogarigwa dzisingaperi muno mumapurazi, toda kuti mutibetsere. Zvine umbo hwakajeka asi kumatare uko zviri kuramba. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda, uyai kane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana mweta makumbo zofambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai.